Halo. Yebo makasimbere. Mushe wakasimbere. Right. Mushe ndonzi Minus Chibanda ndiri mutapi wenhau. Okay. Ndiri kuNamibia. Muri kuNamibia? Pane nyaya yandakanzwa yandoda kuti ndizouye kuzokuinterview ikokoko. Ndiwe Lancelot Chipanga. Ndini. Mwana wa Hosea Chipanga uyo anoimba music. Ndiri mwana Hosea. Uriwe nambani? Ini mkusiri ngori 1. Mbame ngori 1. Kusai drama wako uri 1. Ndingori 1. Mwanzo wangu akafa 1994. 94 ndakanzwa kudaro. Saka ndikuzvinzwa saka unotombononana namudhara wako here? Sofa kubva patakaita sekunge takatadza kunzwisisana mushure mekunge ndandaida kuH Metro. Pane nyaya yeissue yestand iripo iri kuSouth Park. Saka ndaida kurinovheta stand yacho iyoyo kuti ndikwanise kugara ipapo. Saka pavakaramba kunzwisa ndakabva ndaenda kuH Metro. Saka ndaenda kuH Metro wakabva vativo seivo wandiburisa papo wandipaburisha pasi papepa so that handichakwanisa kuansa pakoza ako. Kubva ndazointerviewa neHerald ndichiedza kuda kuti tiyana ndikatombonosvika kwana mukoma Josephat manje but still zvakangoramba zvakangodaro. Okay, ndakanzwa kuti hanzi Chitupa hauna futi. Pari zvino handingataure ndichiti ndinacho kana ndisingachanise matitozeko. Vakanga vakutoresa Chitupa here? Because ndakanzwa kuti hanzi havana kutoresa Chitupa here chichi. Ndo patakagumira ndo maissues ndo zvakaita kuti 2004 ndiende kwaMutare because 2004 ndo pandakanosvika kwaMutare kutanga. Ndakanzwa kuti hanzi pawakaenda kwaMutare kuumba kwavo hanzi hauna kubvumidzwa kusvika kuumba, hanzi wakarariswa kumahotera here chichi ichokwadi here ichocho? No, kumba ndakasvika. Ende ndasvika kumba vakanditambira zvakanaka but then ndakatotanga ndatobvunza kamwana kaitobva kuchikoro ndandisingatoziva kuti munin'ina wangu ndamubvunza paya ndobva atondirairirawo pamba ndobva ndatonosvika naye pamba ndobva anosvika wadaidza vanga vatori pastation nevakomana vemasikadzi ndobva wabuda ndobva ndapinda mumba tikatosvika ndikatoenjoyawo pamwe chete nevamwe makatondipirana inini ndakazokwanisa zvangu kuti pane zvandiri kumhanyira kumberi asi handina kuzokwanisa kuzogara musiwo ndakazorara hangu muhodzo. Saka zvokunzi hausi in good books nababa wako ichokwadi naichi kutaurwa nevanhu? Ichokwadi. Makapedzera kutaura mese rini mani? Sofa ndingataura kuti maybe pane dzinenge almost 8 kuti ndangoti gore. Tingangoti gore because most of the times kana ndichitaura mawords edu tinowanzoita zvekungokatana kana ndikada but kukuendesa kuchikoro wakakuendesa here? Inini ndakazokura ndirisaidira namai vangu ndikutoti kuchikoro ndaitoendeswa nehanzvadzi yamama wangu inini. Ivo vachipanga variko zvavo nembiri yese yawakaita yemagitari yeye ana kwachu ana seiko makomborero wakambotora mari kamudharo wako paipai? Takatozombofamba tese mukaenda kana paYouTube kana paGoogle mukatarisa history yacho takatozombofamba tese futi. Apa uri kuGrowth Point hanzi uri kuJuru Growth Point? Ndiri paJuru Growth Point papora. But chingoitai mugadzirisane kana baba wenyu mongodzokerana. Inini chinangwa chakazotoita kuti ndiende kunhingirikini kuHerald kana ndiende kuBepa yanga iri nhau yekuti tanga ndandaedza kwanga kuri kuedza kutambura lingi because zvinoita dambudziko riri pavaimba ava nderekuti vanotsigirana already ndikaenda kuna Macheso tototi mukoma nemini because Macheso tomusimba mini nenyaya yekuti tinoera mutupo mumwe chete tese tisana mukanyi. Takaedza nepese pataigona napo kuenda kune vamwe vaimbi but nekuda kwekuti vaimbi vane secret yavo yeko haita zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitwa nemunhu wavo zvakaipa ende havagone kunyatsanoti munhu tyo asi ndakatozodemba kuti otherwise daitifa zvimashakata andati mupenyu because mwamashakata ndo wanga vari best friend yamudhara wangu. Ndichauya ikokoko ndoda kuzokunatsokuinterviewa njeiva nemakamera nechichichi kana zviita ndonatsokuinterview. No, it's okay, munenge magona. Alright. Otherwise
Iwe alright, amai wako iwewe nemukadzi wawo Hosea Chipanga ariko zvezvi akatanga ndiani? Wako ndo vakuru ndo vadiki? Wangu inini ndo vakuru. Ndo vakuru, saka avaraunda amai nini nawo? Wangu ndo vakuru just because ininiwo ndiniwo mukuru womba medu. Saka amai nini kwani wana wangani? Inini hangu semaonera ndakazvitawo ndakaona 4. Wakaona 4? Kupera kunu wakazonditaura kuti ndakandine mwanzadzi yangu yainzi yakazoshaya yanga iri yainzi yaigara kuAirport anga ari mwana wamudhara wangu. Asi ndanga atori muhombe so that handizivi history yo yandinozokwanisa kunge ndichiitwa namhomzi wangu kana kuwana akanyatsondipa. Asi kuti ndinonzwa kuti vanofanira kunge vakamboita imwe marriage kudhara iri orowo so ininiwo sekudza kwandozviitawo amai vangu vachinditsanangurira. Saka hautombozivi kana rudo rwababa wakomana zvinorwadza shamwari. Nembiri yakaita mudharo wako uye shamwari. Kwazivai vateereri. Rangu zita ndinonzi Menas mwana kwaChibanda. Airtime yedu yavhe yangopera. Ndenge ndiri kutaura nemwana waHosea Chipanga ari kuZimbabwe, mwana mukuru anonzi Lancelot Chipanga. Pane rinye rekupera wandakanzwa ruchitenderera mumastreet esocial media, so ndati regai ndiite sei ndimufonere ndinzwe kuti ichokwadi here. Ndofunga mazvinzwa Omega achitaura mwana waHosea Chipanga. Zviri kunzi izvo Hosea Chipanga haasi in good books nemwana wake mukomana mukuru. Kana wasvikawo manji enda unonatsoteerera vhidhiyo kwayatanga umunzwe ega achita sei achitaura. So kana ndazowana airtime zvakare ndichamubata totaura zvakawanda. Thank you so much. Ndo paperera show yedu panapa naika. Kana unge usati subscribe. Kana wakasubscribe kudhara, thank you so much. Bye. I am signing out. Ndinonzi Menas mwana kwaChibanda ndo zita rangu.